Mark 10 verse 46 to 52. Mark 10 verse 46 to 52. Jesu anosimudza Bhatimeo pajeriko. Vakasvika Jeriko. Zvino vakati achibuda Jeriko nevadzidzi vake nevazhinji zhinji, Bhatimeo mwanakomana waTimeo, raive kwaofu riri rombe, wakanga agere panzira. Iye wakati anzwa kuti ndiJesu weNazareta, akatanga kudanidzira achiti, mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Vazhinji vakamurayira kuti anyarare, asi iye wakanyanya kudaidzira kwazvo achiti, mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Ipapo Jesu akamira akati, mudanei. Vakamudana, vakadana bofu achiti kwariri, tsunga mwoyo, simuka unokudana. Ipapo akarasha nguo yake, akasimuka akaenda kuna Jesu. Jesu akamupindura akati kwaari, unoda kuti ndikuitireiko? Bofu rakati kwaari, Rabhoni, kuti ndione. Jesu akati kwaari, enda hako utende, kutenda kwako kwakuponesa. Pakarepo akaona, akatevera Jesu munzira. Hallelujah. Ndiverengereiwo Matthew 15 verse 25 to 28. Matthew chapter 15 verse 25. Is that so? Yes, 25 to 28. Zvino akauya akamunamata akati, Ishe, dondibatsirai henyu. Akapindura akati, hazvina kunaka kutora chingwa chevana ndokuchikandira kumbwanana. Akati, hongu Ishe, kunyange nembwananawo dzinodya zvimedu zvinodonha patafura ravatenzi vadzo. Zvino Jesu akapindura akati kwavari, haiwa mai, kutenda kwako kukuru, zvaunoda ngazviitwe. Mwanasikana wake akapora kubva panguva iyoyo. Hallelujah. Mwari ngavaropafadze muverengi weshoko. Hallelujah. Mwari ngavatiitire zvakanaka muzita raJesu. Mwari vanotigonera mangwanani ano. Ndoda kuti tisvike panguva yekushumirana depending nemasituations atinavo. Nyaya ndoda kutaura ndenyaya yekuti every situation, taura nenyaya yekuchinja your situation, changing your situation. Every situation yaunayo, it advantages people around you. Every situation that you are in, if it's negative, don't think it's negative to everyone. It advantages people that are around you. Ukaita bofu, zvine advantage kuvanhu vakakutenderedza. Ukaita murombo, zvine advantage kuvanhu vakakutenderedza. Ukarwara, zvine advantage kuvanhu vakakutenderedza. And they may not want you to be healed. Bible robva rataura richiti vakakomborerwa vanopa kuvarombo. Kureva kuti kune mupfumi ari kukomborerwa nekupa murombo. Saka murombo akapfumawo makomborero ake avhara. Ukarwara kuna nesi ari kutambira nekuda kwekuti akuatenda. Saka your negative situation is a blessing to people around you. It's not a crime. Wakambozvifunga mafungiro iwayo kuti paunosvika pataiti, it's a blessing to you. Kune vanhu vanotoropafadzwa nekuda kwesituation yako. Saka situation yemunhu inoda iye muridzi wayo kuiziva kuti iyi haina kundinakira. Otherwise vakakutenderedza vanobenefita from your peril or from your disadvantage or from your tears. Hakuna munhu anotransforma munhu kana iye anotransformwa asati ava ready to be transformed. You can take a donkey to the river, but you will never swallow water for it. It has to be willing to take in the water. That's the situation yatokuda kutaura nezvayo, kuti patiri kuti mwaka mutsva kune vanhu vanofanira kupinda mwaka mutsva, kwete nekuti macoordinates eGPS anosvika kumwaka mutsva aripo. No, haapo, haudeserve. You don't deserve to go to the new season. You don't have anything that qualifies you to go to the new season.
every aspect of life may be against your transformation, but the owner of the situation must know, I have work to do. I can tell you kuti vanhu vanogona kujairira situation yako vakava comfortable nayo kuti you are single. Vakafa unoziva kuti chinondirwadza pama-single people is this. Unonzwa vanhu vachiti haana vana, ane murume here ngaatipe mari. Vari kutoda kudya from you because ukachinja mari yacho haichauyi. Ukaroorwa pakaita chimunhu chinoita kuondorora mari uku mari haichabudi. Saka kune vanhu vari kutonamata kuti tete ngavarambe vari single, vana vambotanga vapedza chikoro. Pane chinhu wani chandakaona pasi pezuva, kana iwewe muridzi wesituation usati vakunzwisisa kuti I can have faith. Faith is when you have things that are hoped for as if they are there, but when they are not there. Ndaverengesa Bartimaeus, vadzidzi vaJesu nevaifamba naJesu vakajaira kuona Bartimaeus ari pagedhi reJeriko. Saka paari kudaidza Jesu vari kuti Bartimaeus, Jesu avinga vari muguta kwete vari pagedhi. Iwe wagara uri bofu, ramba uri bofu, musharukwa ane kwekumhanyira ari busy. Iwe Sara vakadaro. Why? Vakaziva kuti Bartimaeus mwana waTimeo ibofu, ende nyika yakanga yajaira kuti kana ari Bartimaeus ndewe macoins kwete wenyasha. Kune vanhu vanotarisa situation yako woipa level yekugumira, hapana akamunzwira tsitsi kuti ngaaone. Vanhu ngavaiti ngatimupei macoins, Jesu aite zviri nane. Ndiri kuti nyasha dzaburuka dzemwakamutsva dzinogona kugadzirirwa vamwe. Vamwe vakanzi ngavachengete situation yavo. Unonzwa mukadzi vataverengesa, she was a foreigner. Jesu akauya akanangana nemaJudha, the chosen race. Apa keteni rakanga risati radambuka kuti kana tisvika kuya kuna Mexico akazoti hakuna muSamaria kana muJudha kana muchena, apa tatsati asvikako. Jesu anga akafokasa nemaJudha. Mukadzi uyu kwakunzwisisa kuti ndanzi imbwa haana kutiza. Akanzi I can't give food to the dogs. Aisaudzwa nemutorwa, aisaudzwa nemunhu asingazivi, aiudzwa namambo Jesu kunzi dog. But akava nemurangariro wekuti kutukwa kunzi imbwa ndiripo kwakanaka than kuenda uko nononzi queen, ndichikwindi nemunhu asingachinje upenyu. Kune vanhu vakawanda wekuti ukapiwa title nemunhu unobva watiza usati wasvika paunofanira kusvika. Mazwi anoshandiswa pakukuadresa ngaarege kukutadzisa kuramba uchida kuchinjwa. But me antonzi keep your peace, nyarara, but yanoramba achidaidzira. Kune vanhu vane ma-situations asiri kuda kuti uite give up. You don't need kujairira situation yako. Don't accept a negative situation. Don't be in comfort zone when you are in a negative situation. Don't be consoled by people because they think it's normal. Kune zvinhu zvinonzi nenyika zviri normal, but kana zvisingakuitire ngazvirege kuva normal kwauri, nekuti kwavari zviri normal. Do you know kuti pane ma-situations akaitwa normalized in your life? Kutova normal. I was praying with one's daughter. She doesn't have a child. Ndikamuti mune makore mangani makaroorwa? Zvikanzi ndine 11. Ndikati saka muri kuitei nebarrenness? Zvikanzi mukoma wangu namai neimwe sister yangu vakandidana vakandipa vana kuti tora uyu neuyo uchengete. Ndo vana vako nekuti hauna mwana. Ndikati why? Zvikanzi vakaona sekuti ndaremerwa uye murume wangu agamuchira kuti handibate mimba, saka vakandipa vamwe vana. I have raised kids before. I have sent children before.
who are not mine to school. Akagraduate, baba wake wanataka umuda. Akaenda kubasa, baba wake wanataka umuda. Kana asata kwenda kubasa unozwenza mta. Baba mnini chengetai mwana wenyu ari kuda fees. But gorera anotanga kwenda kubasa, they take their children. They repossess their children. Kana mchiendesa vana vevamwe kuchikoro, vaendesei muchibatsira. Don't think you own them. The owners will claim them when the seasons has changed. Ask anyone akaendesa mwana kuchikoro. Paanenge achienda kuchikoro varidzi vake vanokupa zvese completely, they submit them to them. Musi waanotanga kuenda kubasa, they reclaim their children. Ndikamuudza kuti saka madii zvikanzi ndakazvigamuchira mufundisi ndinongochengeta vehama. Ndikamuudza ndikati mwanangu hauna mwana, chizvaro chako hachisati chapera uye makore ekubereka achiripo. Tenda Mwari, don't close the door for yourself, leave the door open. Vaudze Mwari kuti ndakachatarisira mwana, kunyange mukandinyima but ndinotarisira. Moyo wangu unoda uye ndakatarisira kuti rimwe gore I will miss my period, rimwe gore ndichadarika mwedzi, kwete nekuti ndinorwara. Pane zvinenge zvaitwa naMwari, sega kuvhara do. Tendera musharukwa kuti kana paine chandinoda, kunyange nyika ikati zvakaringana, handiyarare kudaidzira. Usazvivharira do. Situation yako kunyange ikaoma sei, rega kuzvivharira do. Ndakazonzwa bai vavo vakuisa message kuti mufundisi handizvi zviri mupfungwa mangu here. Ndikati chii? Zvikanzi pane zviri kuitika. Mwedzi mingani? Ndikati mitatu. Ndikati rega kuti pane zviri kuitika, takati tiri kutarisira uye mwoyo yedu inoda. Kana Jehovha vari Mwari havazi musarurire munhu. Handina situation iri negative yandino accepta to be mine. Handina basa kuti wagara uri single for 20 years. That's not my problem. But ndiri kuti Mwari vakati vakakumbirwa vanopa uye vakadanwa vanozadzisa. As long as ndiri mupenyu, I will never accept a situation that is undesirable to be permanent. Ndinofarira mukadzi uyu, dai ariko ndaida kumuparidzira. Anoti anzi imbwa, oti nembwa zinonhonga mafufu patafura yevakuru. Kune vanhu vazhinji vekuti akapinda musituation akarwadziswa anobva adududza. Can I tell you this? Satan akauya kuzoba, kuuraya nekuparadza. Haurayi vanhu kuisa muguva chete. Pamwe pacho anouraya moyo, pamwe pacho anouraya tariro, pamwe pacho anouraya expectation, pamwe pacho anouraya desire. As a man thinketh, so he is. Anouraya the capacity to think positive and give you capacity to think negative. Because you have accepted the negative, it becomes your life. The devil does not kill people to go to the grave. Because akakuraya asina vanokushandisa panyika. Anouraya hope, anouraya faith, anouraya future, anouraya my emotions, anouraya ability. Kune munhu wandiri kutaura naye, even uine chirwere chine zita, kana uri mupenyu, rega kuvhara the door for your miracle to be healed. Even chakauraya vanhu, but ndiri kuti rega kuzvivharira. As a man thinketh, so he is. Continue to beg. Vamwe venyu makapiwa mazita. You have an undesirable name. Wakanzi imbwa, vamwe mukapabhatidzwa mazita, vamwe ukakamuchira. I need to tell you this. Even uri kuenda kuchikoro ukanzi dofo nevanhu, metsi dzichikuvhara, rega kugamuchira negative process. Ramba wakavhura gedhe rekutenda. Hazvina basa kuti upenyu hwakaoma sei, but as long as I'm alive, God will open a door for me. Ngazvive mupfungwa dzako kuti Mwari vanoita minana, ane zuva raanondirangarira. Vamwe vanhu vari muno, you have killed your dreams, you have killed your desire, you have killed your appetite, you have ignored positive things because of the titles
that the world has given you. They've referred to you as a dog. They've referred to you as a failure. They've referred to you as a prostitute. They've referred to you as a vagabond. They've referred to you as a poor person. And you woke up for Mirananavo. I need to tell you this. Kana Mariwa Chiripachigaro. Anetsika ekuita minana. Anina anyano simutsa meso ake kunasho. Mariwa anetsika ekuita minana. Kune hala varikunza hava qualify. But miya hada kuona Jesu. Anzwa nezva Jesu akasimudza kutenda. Hakuna situation isingabudiki kana uchitenda. Hakuna mhiko yakaiswa isingakundike kana uchitenda. Faith is a weapon to break every chain, to break every situation, to break every barrier. Kune vanotenda vanobuda, kune vanotya Mwari vanobuda, kune vanoda Mwari vanobuda. Zvinganonoke asi unobuda, zvingaite sezvaramba asi unobuda. Ndatine kutenda unobuda, ndatine kuziva Mwari unobuda, neshoko raMwari unobuda. Kune munhu anofanira kungonzwa, handina basa nesituation yako, handina basa nemhando yechirwere, handina basa nemhando yezvakataurika, but ndine basa nekuziva kuti kune mumwe akamboenda kuna Jesu akanzimbwa, akaramba aripo, Jesu vakamunzwira tsitsi. Kune akanyaraniswa nevanhu, Jesu vakamunzwira tsitsi. Iye aramba achidaidzira, vana baba navamai, musaneta kunamata. Even zvikaita 5 years musaneta kunamata. Even zvikaita 10 years musaneta kunamata. One day is one day. Musharukwa anopindura minamato. Chandinofarira munamato uori. Uye Mwari vakasiyana nevanhu vekuti mukabvumirana vanoshanduka. Chaarimbisa akatendeka anozadzisa. Norangarira rimwe gore dzara yamba 15 points by A level. Mudhara atengesa mombe dzakawanda pamusoro pangu. Ndine one of my close relatives akati afoira tafanana. 15 dzaramba so. Lawyer aramba kubuda so. Mudhara wangu achitarisa so. Unoona mudhara akabata slip, unoona murume mukuru anosheka musoro so. Tapererwa so. Lawyer waramba. Munoenda here kunoita lawyer nemapoints ayanyati. Baba haendi kulawyer. Atitombo apply. Saka munoitei? Iwo vaingoziva lawyer teacher na waudzwa kuti kune chinonzi sociology psychology. Zvichameso mozoitei? Oni mudhara apinda busy panapa aita dzungu. Kune mamwe masituations ekuti it's real you have failed. It's real you have made a mistake. It's real you don't qualify. But nekutenda, he qualifies the unqualified. Where your heart is, you arrive. As long as you have faith, paunoda kushika unoshika. As long as you have something called faith. Inida tomboedza Mwari kusvika kuma levels ekumusoro chaiwo. Handichadi mazuva ano ndaiudza maimufundisi ngati kutenda kwangu ka handichadi this much faith. I need this much faith. No, now I don't need this much faith because it has a limit. I need this much faith. It's pointing up, it's not ending. Kune vanhu vane situations ekuti they give up. Chinhu chakuvatsa vanhu kutenda kuti this is my situation. Ende vanhu vakatitenderedza. Zapane dzimwe nguva dzandinorwadziwa so nevanhu kuti pambacho vanhu vanojairira kukupa second hand things, kusvika kuti musi waunotowanawo mari unotsvaga second hand shop. Vanhu vakajairira kukupa second hand, iwe musi waunowana mari unotanga kutsvaga pawn shop nechimwe chishopu chandakamaka chinonzi Cash Crusaders. Why? Waaccepta kuti zvinyowani ndezvananingi. Ndaitaura nemwe mai vane mwana mutineja mukomana. Zvikanzi arari kumba, ndikati saka mafungei. Zvikanzi mufundisi zvinenge zvaperera pano. Ndikati munhu ane 19 years anonzi zvaperera pano. Maoko angu aya amunoona akambochengeta ndururani nyanya mara patsetse dzakapfuura nemaoko angu.
zvidhura zvevanhu zvapfuura nemaoko angu, kwete vatorwa dzimwe hama. Ndorangarira umwe ndichibvisa bhande kurova munhu ane 24 years. Mwari ndibatsireiwo ndiite hasha dzakazodzwa, ndimborova munhu ine hasha dzine anointing. Ndanetseka nemunhu iyeyeso. Ndaitarisa mai vacho so ndovanzwira tsitsi, ndomutarisa so ndoona ziso rakatsvuka kudarika moto nembanje. Apa uchiti munhu ine mbanje dzaakaputa akadzora chibhakera shaya inosara pano. Mwari ndipei nyasha arege kudzosera. Akadziputa mbanje. Amuti mfana pinda umo. Baba wacho vabuda. Mai wacho vanogara panze. Izvozvo ukamutarisa, is a sober man. Ndo the person to rely on from this extreme of mbanje. Inini, one thing that I've learned, especially vari vana, munamato unoshandura mwana. Even akaputa mbanje kana akahura zvinengei, kana ari mwana wemuKristu, izwi rababa rine simba, izwi ramai rine simba pamusoro pemwana. I will never give up. Even akanzi ndeva mukoma kana ndeva sisi, ikaita ndurura ndonoitora. Ndogara naye. Ende kana ndari kumurova nditange ndaita ndotonamata kuti Mwari ndakumbobatana nemunhu. Ende hakuna anodzosera. Vese vanhu vakatarisa vaso. So unozonzwa shasha ya right. Kune vanhu vandiri kutaura munomu, even uine mwana akaoma musoro zvakadii. Can I tell you one thing? Jehovha unokunzwa. Jehovha unokunzwa. Mwari wako unokunzwa. Rega kumuramwa, rega kuti ndadamburaura. Kana ari mupenyu. Kune vane mateenagers nema Sunday school, mwana anonetsa kurera wakomana. Mwana haumpi moyo. Anotamba yese kana abva kumba. Vane mateenagers munofunga kuti mune vana, vamwe vari kukuchinjirai masketi yaanopfeka kumba handiyo yaanosvika nayo kuchikoro. Kana vaita mwana usataurise. Kumba anobva neiri pabvi, enda kuchikoro ona anenge akagara nependa ana vachu. Kwete wemutorwa wemuKristu mwana womuvhangeri. Bvunzai maticha hembe dzinouya dzakapfekwa nevana. Mai vacho havatodzizivi. Even ukasecha bhegi zvinengei, pamwe pacho haudi kuenda that extreme. Panoda kuti kana mwana akukura timboenda naye pamberi paMwari, tinowana izwi rekutaura rinorwa nemhiko dzevanhu, rinorwa nemhiko dzenyika, rinorwa neenvironment, rinorwa nezviri kuitika. Kana abuda mumba haachengetwi neye, anochengetwa naJehovha. Kana aenda kuchikoro haachengetwi nefizi, anochengetwa nevatumwa. Ngatitaure izwi. Let's never give up. Inini I will never guarantee you kuti mwana wangu aiti msikanzwa, but one thing chandinokupai as a guarantee, whether ndiri mpenyu kana ndafa, Shannon ape michingwa, Ngavonga ape michingwa, Kunasha afambe netsoka. Ndakavakwirira kombi, ndikavakwirira mazarura, ndikavakwirira BNC, wangu anofamba nemota. Chandinoziva izwi rinorarama. Never BNC. Ndakatokwira inini BNC. Vamwe nyama aziva nakura kurerwa. Wana mazarura. Munaziva bhazi raibikirwa raisi pa 40 kilometers, lunch box raisi uchienda 40 kilometers. Roti waiti wasvika mabhazi wombopfutsaka moto muchibirira bhazi. Vangani venyu vacharangarira mazuva iwayo. Kwete mwana wako kunopfutsa moto zvakare akamira pambazi. Kwete mwana wako ngatizvi zvakaiwe. You must create a better version of yourself. Whether anogona kuchikoro kana hagoni, simba remunamato, simba remabvi, simba rekutenda, mazwi ako ngaararame pamwana. Never ever give up on your child. Nyatsonditarisa zvakanaka. Ini ndakatopa mhiko bana. Even vana vari kuberekwa anami, nhumbu dzese dzakatakurwa ndamufundisi. Nhumbu dzese. Kana makatakura nhumbu ichinzwa izwi rangu nhumbu iyoyo, haakwiri basi. Azviti haakwiri basi. Especially muna December,
last December ndakaguta December unondoguta futi wobereka mwana anoenda pana mazarura hakuna zvinhu zvakapisa kudaro vana vevamwe vari kuzviita Jehovha ngaarangarire guta rino Jehovha ngaakurangarire arambe achidaro nhasi mangwana kuswera mangwana nemakore anotera nyasha ngadzive pamusoro pako nevana vako ramba kuaccepta a negative situation kuno munhu kuti ndainyora mudhayari rangu kuna 2016 kuti pandiri kunohita 60 ndisingachadi kuparidza mazuva ese ndoda kutopa sangano kumwana akaberekwa nhumbu yacho inofanira kutotakurwa pano kana kuti yakatotakurwa pano ndoyandofanira kusiyira bhaibheri nemaiki ndoti mufana achiparidza akaberekwa pano ndichienda kuairport kune kunoita injiniya wepano ndichienda kuhospital nyika yese inofanira kuzara nevana venyu kuti ini ndigodya zvakakora zvenyika kana iwe usingazvidi ini ndakazvitarisira mwoyo wangu unoda uye ndakatarisira kurapwa nevana venyu kukwidzwa ndege nevana venyu iwe kune munhu kuti haatarisiri pavana so indikachiona even ndichaita 40 out of 100 kumedzi nendichitoona mari maziso angu ndakadzidzisa kuona zvakanaka ndikadzidzisa moyo wangu kuona zvakanaka even ndikanzimbwa ndakamirira mafufu hapana pandisingakwani even ndirimbwa ndotya mafufu hapana pandisingakwani kune munhu andiri kutaura naye hauna pausingakwani situation yanhasi ngairege kukukanganisa but miye akamuka riri bofu kukawira akuona can I repeat this mukadzi aibuda ropa rakabuda zuva rakabuda ropa richibuda rikanyura raoma ndiani anoziva zvinoitwa naMwari une zuva rako ravauchamuka uchibuda ropa rikanyura raoma une zuva raunomuka uri bofu kozonyura vakuona ndiani anoziva zvinoitwa naMwari handipereri pano Jehovha achaona yekutamba unogona kunge uchiuya netsoka kuchechi but gore rinogona kupera zvachinja ndiani anoziva zvinoitwa naMwari ndiani anoziva zvinoitwa naMwari kune vanotenda akaundi yako haisati yambopinda 10 digits 10 ishoma 6 7 1 million unawe kuna akaundi isati yambosvina 5 ndiani anoziva zvinoitwa naMwari inini hangu one thing that I go to church for me personally it's a miracle chimwe chechinhu chandinoendera kuchechi munana I love God to do a miracle and I expect God to do a miracle every morning every evening I expect God to do a miracle sometimes I plan my journey with a miracle in mind I plan my future with a miracle in mind. I came to Rudaport Assembly with a miracle in mind. Church inondichipiwa it was known kuti ine nyanya yaiva nevanhu vari stubborn but pandakauya kuno ndaiuya nemunana vamwe vakandibaya baya musara vamwe vakandipa mazita but pavaindipa mazita Mwari aisimudza vamwe ndokuudza chinhu one kana Jehovha ari Mwari hakuna situation iri permanent. Can I repeat this? Bible shoko raMwari roti panyika pano pane chinhu chinodengenetsa nyuka kuti murombo akudyawo nyama. Imbotarisa munhu ari padhuze newe zuva rinogona kutonyura zvinhu zvachinja iyeye munhu iyeye zuva nekuti kudai inyaya yemafungiro. Delay is not denial. Situation yako must change but haichinjwi nemunhu. Pane munhu vandodawedza kudzokorora izvozvo situation yako haichinjwi nemunhu. If you want sympathy you struggle in life. Kana uchida kunzwirwa tsitsi ndakamboenda kuarmy vangani venyu vanozviziva mina I went kuarmy inini ndakaenda kuchisoja for 3 weeks kukadeti ndikanorohwa singaiti kwedaikurora makuseni so tichipiwa chikafu chaidonhetswa so mumhepo so kukadeti kune 6 months dzorwadza singaiti in I lasted 3 months. I lasted 3 weeks and I walked about 30 kilometers kutiza
ndarohwa wakomana vanorohwa especially ukabvunza mubvunzo indakabvunza mubvunzo first day kuti saka tichapedza rini marohwa pese vaitanga neni 3 weeks ndichirohwa vandapunyuka. One of my relatives, brother yatsano yaishanda yaidriver kustate house andi waitiza wakateerwa waibatwa ndiye akazondibatsira kuti ndirege kudzokera mana akaita 3 weeks dzakaoma hanzi first 2 months ndo dzinorwadza ini I lasted 3 weeks chirohwa ikoko nambokuudza kuti ndakatamba yese sadza rikauya richipisa hariporedzerwi kungodai ganda rese iri rinochinja kuita remhuka iri. You don't grow pakanaka kungokurora apa muchidai kunorwadza ko ndakaita 3 weeks. I want to tell you one thing, pamwe pacho ukakurumidza kugutsikana nezvinhu urikutambura ainuko ndakakutadza I ran away. Kuna mwe masichocho nukaona arema poya rega kuchairira indakatamba yese ndovuka Mwari vaitondigadzirira kuzoita mufundisi. Ndakamborova futi nemupostori mamutare kudowntown ainzi Mabota, so aipfeka chibhande chebhurauni neshoti rekaki. Ndamutengesera bond paper, upenyu hwakaoma kuZimbabwe. Ndikati ndaimpota bond paper kubva kuSouth Africa ndichiritora kudowntown ndomutengesera nemarani. Vazosangana nawo mabhondi aya akaunganidzwa mushopu kandi emukomana wepa 80 apo anzi ota yake yechikati anobva kupinda tomutengesera muno. Aya akati mfana uri kundinyepera kuti uri kuimpota kuSouth Africa uchiti bhazi rinoya mangwana uchinotenga bazasa. Ndikati baba wangu ndo business izve nai, do you disclose your source? Kuna munhu andotaura naye so baba vacho ukaona upenyu uchinyanya kudai so kuswatuka so hauna kwauri kuenda. Penyu pamwe pacho unoda kumbodai so ndokuratidza kuti uri kudi une kwauri kuenda. Ukaona upenyu huri straight line so hauna kwauri kuenda. Rwendo rwevatsvene runomboita mafungu, runoita maflats, runoita mhepo kuti ukuru hwaMwari huonekwe. Asi mudhara yedu watombomutsvaga kuti nai mudhara maindiitawo sei, handiri mwana mudiki kana mudhara. Rwendo rwekukura so unoona Mwari. Tarisa munhu ari padhuze newe, ukaona munhu aine nzara so usafunge kuti permanent situation. Ukaona munhu aine dress one rekupfeka, Mwari anoda munhu ane nguva dzaanopindura minamato. Even vanhu muchifunga kuti munhu hadeserve, Mwari vane nguva yekupindura minamato. Uye Mwari vanosimudza vanhu vakafanira nevasina kufanira, vanodiwa nevasingadiwi. Secret yekusimudzwa naMwari kutenda kuti situation yangu inochinjwa neni. I can shout to the Lord and the Lord will hear me. Ende izvo zvime handiti makapanana mazita mumhuri kuti ningaiti chakati ningaiti chakana. Rega ndikudzokorere statement yandinofarira. Hakuna munhu ari dangerous semunhu anonamata. Can I repeat with you? Munhu anonamata anotyisa kudarika muroyi. Because munhu anonamata ukamurongera unoita kuti akatambika pamatsikoma aJosefa. Vaifunga kuti tikamutengesa mufana uyu tapedza naye, vasingazivi kuti vari kugadzira mambo wavo. Ukaona uri muKristu uchinyanya kukandwa nevanhu, zvoto vanhu vari kutogadzira ramangwana rako. Can I repeat this? Pamwe pacho unorejectwa to quickly reach your success. Josefa akanzi nemadzikoma ngatimuurayi, vakati aiwa ngatimutengese. Vasingazivi kuti vari kugadzira mambo vavo. Ukaona vanhu vakukuisa pasaidi vari kugadzira mambo vavo. Ini ndinofara kana ndichinzi nevanhu tamupfidzisa. Because pavari kukupfidzisa vari kukukurumidzisa kusvika padestination.
unozoti pamba pacho ndofunga kuti handina kutoita 15 points pa A level kuti ndive zvandiri. Pane zvimwe zvinhu zvamuri kuchemeraka zvisina kana basa nedestiny yako. Pane zvimwe zvinhu zvauri kutsvaga zvisina kana basa nedestiny yako. Uri kuita stress nezvinhu zvisina basa. Ini chinhu wani chandakazodzidza muupenyu, ukaona chimwe chinhu chaita secharamba, kana uchida kuenda kuZimbabwe, don't focus nezvichaitika muPretoria kana muTrichard kana paPorta. Focusa nezvauri kuda. KuZimbabwe tosvika pakati apa pane nyaya dzapo, but Kenani yakatimirira. Mwari vakati tiri kuenda kuKenani, zvihuta zviri pakati, nyoka dzinoruma dziri pakati, mvura inovava iri pakati, but Kenani haina achagara nekuti Mwari vareva. Your destination haikanganiswi nezviri pakati. Kune vamwe vanhu vari kuenda kure but unotenderedzwa pakati avo. Ndakatombobvunzwa nomumwe munhu kuti unotodawo mabhebhi here iwewe, muviri wako uri right. Vanhu vachimboona munhu achikura so haasi kuonekwawo kunowanikwa vamwe vachitsvaga mabhebhi. Nyambisirwa kune vakanaka vakamirira kumberi. Imi muri kumbotora dzungu rese kuti tigosvika rashoma pamaketi. Chikunganidzirwa dzungu. Vari pambacho ukaona muKristu uchinga uri kutangirwa nemahedheni, vari kubvisa dzungu rese vachikumirira kuti udii usvike. Muri kunzwa vasati varoorwa masingo, mirai vese vane dzungu nevachakurumidza kufa vaende. Haudi kuroorwa dzasika mangwana obva afa, woti waitei? Tinotsvaga zvine miri yakasimba zvakagwinya zvisingakurumidzi kufa, zvine tsapfu. Tarisa munhu ari padhuze, umuudze kuti your situation is not permanent. If you believe and you persist, you surely go far. Munhu anonamata ari dangerous kudarika muroi, because haugoni kurongera muKristu. Vanhu vakarongera Josefa vachimuyambutsa, vakarongera Esau, vakarongera Jacob achimuyambutsa. Munhu wese anonamata pavari kukurongera tende, vari kukugadzirira platform. Even vanonamata pano, musafunga kuti zvinoapply kune vamwe. Mukagara pasi muchigadzirira vanhu, vamwe vamunonamata navo zvakaipa, muri kuvaendesa kure. Imbofunga munhu akakuramba gore riya, ukombeni aripo, unotoona kuti pai vakabatsirwa nai. Aiwa, musatonge musina kumborambuka imi, musatarise pasi, makarambuka imi. Funga iwe akakuramba utarise neari padhuze newe, unonyatsoona kuti pai vakabatsirwa paipa. Mulambo uye akakuramba uye angogadzirira kuti ako kari padhuze kawika karipo, akaremi kutakura kacha waenda. Vavanyonofonda omana bhibhiri randiramba, nyambisirwa mhepo iri kuenda kuti vakadzika mavadi vauye. Handizokuudzi hangu semunhu mukuru, but ndatorevesa. Vanyavacha vakakuramba ivai vaitobatsiridza. Pamwe pacho unoziva kuti Mwari ukanga wakusvika nembavo vanokutenderedza so. Kune munhu ari kunditarisa kuti mudhara yari kuti ndiri kuti situation yako haigari mazuva ese. Transform it. Chinhu one chaunofanira kuita, keep into your mind, anything negative don't accept. Anything negative don't accept. Zvisinei nekuti waita mistake kuti uzoona yourself wa negative situation. David anoti regai kundisa maoko evanhu, ndirovei muri mimwari ndaita mistake. Even ukaita mistake ukapiwa punishment, don't accept it. Kune nyaya dzinosvika, kune vanhu vanoita mamistake vachiregererwa naShe. Iwe are one of them that has made a mistake and the Lord will have mercy on you. Don't accept it. Ndakanzwa chinhu wani chinoshanda. Vanhu vanoti uka accept kuti you have got a disease, you die soon.
but ikadiagnoswa ukaaccepta kuti ndinayo but handifi, you live long. Kune munhu wandikutaura naye, your situation must never be accepted. Don't accept. And pane chinhu chinofanira kumanejwa. Know that God creates opportunities every day. God is a God of opportunities every day. If you miss one opportunity, don't say I'm doomed, I am done. Remember, God is in the habit of bringing new seasons every day. Be open your eyes, expecting something, because God is doing it every day. Also manage vanhu vakakutenderedza. People always endorse negative situations. People endorse negative situations, and that endorsement transforms into faith, and that faith destroys you. If you accept a negative endorsement or a negative confirmation, ndakambonzi nomwe mshumiri Pastor Jiriji ndikati baba zvikanzi do you know kuti munopopota stereki papulpit? Ndikati kuti kudaro zvikanzi saka chechi yenyu hanyanyi kukura, munongopiwa vanhu about 100. ndikati mudara imi endai munoparidzira vanhu 100, murege kuprofita vanhu. Ndiri kutsvaga vaKristu vanoti munhu akataura zviri negative asati abva pamberi pako wobva wamubatsira. Handiti iye ataura iwe chirega kuzvifunga, chizvitaurawo. Ndakaenda pane imwe pati ndikaona tuvana tusikana tuchitamba zvikani umwe utu tunenge tumahure. Ndikati imi maihura here imi? Zvikanzi aiwa ini tiri mudzimai wemunhu. Ndikati sei muchitarisira vana kuhura? Zvikanzi kungotaura. Ndikati muromo wenyu ngaudzikame. Mwana ari kuzvitambira anohurire. Nai totadzisa vana kutamba tichida hanzi munhu anokomenda. Kana aida kutamba muchongo ngaatambe, kana aida kutamba ngaatambe. Izera remudi mwana mudiki musiye atambe. Kana mamusina radio musapanishe vanhu. Taura sina basa. Especially munhu akakomenda pamwana wako, mubatsire asati asuduruka kuti kwete uyu vanozotsamwa iwe hauna kuya uzofadza vanhu. Fadza iwewe. Ini munhu akatongokomenda chete noenda tomubatsira ipapo pano munhu akakomenda zvanzi munoziva kuti mainhingi vaya vanoimba kuchipraise team kwenyu havapfeki zvakanaka. Achitokomenda munhu mukuru. Ndikati kuti kudaro zvikanzi zvishuwa mufundisi hamuzvioni. Ndikati ini anondipfekera zvakanaka ini, maida kuti apfekei? Zvikanzi hembe dzake dzinoshepa. Ndikati muda kuti apfeke unge mbuya here? Ndo zvipo zvaakapiwa naMwari, regai ashande nazvo. Swera uchiongorora mapfekere evanhu uchitadza kuongorora nyasha dzekuenda nadzo kumba. Uzvibate. Kana wauya kuchechi tora shoko raMwari usiye vanhu. Nyora mavhesi aya ndakupai. Kana uchida kutaura zvipfeko taura ini kuti mufundisi wangu aine shirt tai yered, kana uchida yeblue wobva wandipa mari yacho nonotenga. Wanza haunditengeri unondipa mari kuti pastor tai yeblue inokufita unondoona ndinayo. Unoziva kuti ndo chinhu chauraya chechi, kutaura nyaya dzevanhu. Umwe haana kutopfeka nekuti haana, haubhajete mari yake, bhajeta yako. Maka yedu inosiyana, maseasons edu anosiyana, patiri kupfuura napo panosiyana. Kana ndakapfeka suti inopenya ndeyangu, mangwana ndinenge ndakupfeka chaiyo. Jehovha handisiye ndakadaro. Kuno munhu ava atonyarara. Unoziva kuti vamwe pavanenge vachikomborerwa iwe unenge uchitarisa madhirezi evakadzi vevanhu because hautengeri wako.
Munoziva kuti nyope dzinotaurisa. Kana uchida kunzwa nyaya pabasa, kana uchida kukurumidza kuwana nyope pabasa, ingosvika unyarare uone. Ataura 27 words in 1 minute, maoko ake akadai. Wezi munhu anenge anyatsotaura ashandi. Apa ndakubatsira. Tarisa umwe munhu so, kuti your situation is not permanent. Vana vaMwari, chaunotaurira kuchechi akusi kuzoita zvinhu zviri normal. Aiwa, kuchechi takauya kuzoita zviri abnormal. Mota dziri abnormal, vana vakadzi vari abnormal. Zvinhu zvese zvemunhu anonamata zvinofanira kungodai. Inini ndoda kutodya zvinhu zvandisingakwalifai, kudrive mota yandisingakwalifai. Mwana wako ngaaende kure kusina akambofunga nezvazvo, kwete nekuti munazvo, because kudenga kuna Mwari. Kudenga kuna Mwari anorangarira vanhu vese. Ndakubatsira nazo situation. Pane masituations aunofanira kutoramba mangwananani kutotaura kuti zvandiri izvandiri, even zviri permanent. Hakuna chinhu chiri permanent, but miyo aisaona kubva achiberekwa, asi kune zuva rakazonyura akuona. Iwewe you must never accept pauri. Chinhu chete chaunofanira kuaccepta mukadzi nemurume wogumira ipapo. Kana wakaroorwa ipapo wakasvika kumwe kwese hausati wasvika, mota tichiri kuda iri nani, imba tichiri kuda iri nani, hembe tichiri kuda dziri nani, zvimwe zvese tiri kuda zviri nani. Kana wakamboroorwa ukasiiwa, wanga wakuroorwa futi wana murume ari better times 5. Ukavhireka makore awambogara wega. Munhu atonitarisa. Unoona kuno munhu asingatombofungi kuti chirikadzi inofanira kuzombofarawo. Unoona ungomuona achitambudzika so. Iwe wega ndoda kungo aina hembe dzemurume makuseni. Iwe wega ndiwe unotiseva kuaina. Haudi umbomuona umwe musi achirongedzwa kuti ndiri kunotora suti yadhedhi. Hazvina kuipa. Ende kune shirikadzi kana waroorwa, kana wakutora suti yadhedhi, isa pamusana apa ufambe nayo, uchiuya nayo kwauri kuenda iko. Handiti ndaimbofamba ndega, taavaviri kana taamanororoni, ko dambudziko nderei? Madira andinoita kusvika kumba manheru vanhu vachiona magetsi emota yangu, wakomana rwendero rwakaoma, pane gombo rakadai, ndaiti chimbare bhegi cheshuga pamusoro, 5 liters yemazowe ekuendesera mai. Murume mukuru ndandane apa pane takagomba kekutakura zvinhu, chitsaga bhegi. Nhasi ndaane mota moda ndisvike ndirege kushanda, pandaitakura tswanda maindiona, kana ndaakudhiraivha ndionei futi, ndikakuona handidariki ndinoridza kuti makadii. Tiripo makadiwo. Nhumbi yemunana, munhu ane nhumbi yemunana anofamba so, because yakatora nguva. Vamwe vacho hamutinzwisisi kana taakudya nyama. Ndosaka uchiona vanhu vachiisa mapicture yenyama pastatus, yakanonoka kuuya, vari kuanaunza kuti yasvika. Ona munhu akaisa chibhurai stand, munhu akaisa yakanonoka kuuya, iye ndiye ari kuisa pastatus. Mwana wake akakura nenyama haachazoisi nyama pastatus, achaisawo ndege. Ngozi ndo yakakura asingaoni. Haitazviziva. Onaka achifarira nyama achaisa pastatus. Awamana zvazvisipo zvinyowani tiri kuvhara. Ende usatirambidze. Hanzi vanoonererwa, wonererwa iwo mukana uripo. Andotorevesazvo. Iyo zvinhu zvinoziva kuti patotaura nyaya yenyama vanoti mateenagers andobvoti mudhara ari kuchikoni. Ana angoberwa iripo. Umwe anotoisa pasaidhi wotodya supu. But iwewe waiti ikabikwa so unonyatsonzwa kuti Jehovha uri pano, nyasha dzatiringana. Minana wako ngaurege kuita munana wemwana. Muri kuzaenderera. Iwewe unoti miracle kumwana, it must be normal. Otarisirawo mabeta miracle. Mwana wako ngaatarisire beta miracle. Ine yapinda wardrobe ndoona bhutsu dzirimo, ngaanenge achitonetsana kuda kudzirasa, hadi kudzipfeka. Even izvo zvimukateera munoona asina. But isusu waiti ukabata bhutsu moyo wainyatsonzwa kuti Jehovha uri pano. Kutofamba kuenda kumaraini kuti uonekwe kuti une bhutsu. Saka munana wako nyabadza ngaurege kuita vanhu. Iwe kana uchiisa nyama pastatus, uyu ngaaone zviri nomo. Asi handisi kuti kuisa nyama pastatus kwakaipa. No. Kunobatsira madhimoni kunzwisisa kuti malevels achinja.
ende kutombowana yekuisa pabright stand kutorawo kuti zviri kuita. Isu vamwe takajaira nyasha totoona kuti apa pari right apa pana Jehovha apa. Kuno munhu ari kuti handisakamboigocha. Igochei, pisai muriwo wako mana. Kuno kuJoni mukana uriko. Umwe mweya wekuomera wajaira nzondora. Chinja situation. Nzondora ndodzida but kwete zvekuzoti ndo muriwo ayo. Apo neapo. Pamwe kutodzidya kudzijaira because pakauraya huku waipiwa nzondora. Ava vana vedu vanotokutarisa. Makamboona kuti mukada kusvina matumbu vana vanokutarisa zviri fani. Mukabika madhumbe ndakazoona vamwe vakuisirwa shuga madhumbe and they don't taste. You want them to taste nice. Inyasha dzinosiyana. Pane malevel enyasha atiri but chatinodira Mwari anotibvisa apa otiisa apa. Tikati gare otibvisa apa otiisa apa. Tikati gare otibvisa apa otiisa apa. Tichienda. Amen and amen. Vamwe venyu matoropafadzwa zvekutova nemvura yekutambisa pamba, zvekuti dai takawana swimming pool tichikura raitova tsime rakanaka chaizvo rekuchera mvura. But izvozvo vakufunga ndeme kuswima. But vamana vanhu ngatibwe vangani venyu vakamboona swimming pool vari vadiki ngatibatsirani. Swimming pool nematabhuka zvinhu zvakazoonekwa pamberi apo. Kune vakaberekwa makore ekudhara swimming pool netabhu nemicrowave zvinhu zvainetsa izvozvo kusangana nazvo. Kunesu takaberekwa before 1980 maboni free mamwe ayakurumidza kuzviona but isu tati kureika tinokuudzai kuti kana uchikwira bhazi waisageza zuva iroro wairoro vakageza wongomuka wotopfeka woenda because bhazi raikwirwa usiku. Izvozvi bhazi racho unoziva kuti izvozvi kune vamwe vana vanotofarira kupinda bhazi. Imbotarisa munhu ari padhuze newe uone nyasha dziri paari, nyasha dziri pamunhu. Even uchifunga kuti haana, pane nyasha dzandiri kuona iwewe dzausi kuona because munhu wese ari munhu akapfeka bhutsu kuva kuti Jehovha uri pano. Unoziva chinhu wani chinondiudza kuti Jehovha uri pano kungoona munhu akatsvukira so. Vamwe vari muno vakuti havamwi koko. Hanzi I don't drink koko. Unopa pane dzimwe nyasha dzinowandisa so. Wamana koko yaitika uya so kumba riri bhodhoro yaipangurwa namai kwete nemwana. Umwe neumwe kapu yake. Kwete zvenyu zvokuti iri kutonhora here. Kwakusi firiji dzakazotanga kupinda muzvitoro kutambofamba. Koko kudya chingwa nekoko. Kutora chingwa woisa apo woisa koko. Vana vemazuva ano kamisira koko nechingwa avakurira munomu anokutarisa zviri fani. Vanofunga kuti koko ino idessert. Imbotarisa munhu ari padhuze newe uone nyasha dziriposo. Kugerwa nechigero chemagetsi. Do you know kuti it's another level yegrace? Vanhu vaigerwa neichi chekudai ichi vana vasirire vese maprofesa vakarohwa nechigero chemaoko kudaiwo. Kune vanhu vaitozikanwa kunzi ninganokera bhibhu nechigero. Iwe vanhu vari muno vamwe muri kuona havadi havo kutenda Mwari but Mwari ane zvaakavaitira. Muchachiziva chigero nebvudzi remadzimai ramakuenda kumasaluni raipiswa nedombo iri. Nezvipi zvamaisa zvaiswa mumusoro zvekudai so munhu ombogara nazvo so zvekuseta bvudzi zviripi. Ezvovakuona vakadzi vanenge vachibhulowewa unyatsoona kuti Jehovha uri pano. Hamudenyi kutenda Mwari but chekutenda nacho Mwari chiripo. Evidence yekuti God transformed us before is there. So the God who have transformed you before can still transform you to the next level. That's why I'm saying your situation can change. Ndinombofunga kuti kutora vana mai vari muno vakura vakadzi vakuru vana mai makanda kuvarimisa madhumbe chokwadi zviso zvamuri kuona izvi zvinoshanduka.
vamwe vacho havakwazisiki, vakarima madhumbe, vakomana vakadzi vari kumusha vakanaka. Ava atinavo ava tikavarimisa madhumbe netsenza pakaipa. Mwoyo mukadzi wako akati mwana kumusana 2 buckets pamusoro dzechibage nepepabhegi yemuriwo pakaipa. But kuna munhu ari kuti mufundisi zviri kuitika here izvezvi as I speak, kuna ari kutozviita kureva kuti iwe kuti usvike pauri, it's a level of grace, it's a level of remembrance, it's favor yakabva kuna Mwari. Don't take it for granted, don't take it for granted, always thank the Lord for it. Izvezvi ndichitaura kudai so kune munhu ari kutozvirarama. Mwari ngavatibatsire, vatiitire zvakanaka. Your situation is not permanent, inofuma yakachinja. Mwari vachitiitira zvakanaka. You only need to have faith, believe, trust and stay in the Lord. Your situation will be transformed.